anoshanda sei otipa mainvoice acho ndinawo. Saka indapinda baba handishandi nawe. Aiwa, I mean painzi Comrade Saruwaka vakapiwa 25,000 yekuti vanokavha munhu wacho wemasofa. Kupiwa nani? Ndonyaya dzaingobuda so ndatogara ndabvunza kuti chokwadi because munoziva zvinyanya zvimwe zvikasabvunzwa ka zvinosiyiwa zvichingoenda vanhu votofunga kuti maybe pamwe munhu anenge atora mari. Masofa munhu wesystem. It's a control yemasofa iya haisi case iya. So aitakapa wana gamba kuti batai because we know kuti vanenge vaida bhora rekutambisa tikatambisa irenyiro ndo renyi apa musabata. Akabuda achiconfessa kuti akadya 1000 mari iyoyo yakasvikawo sei kwaari. Imi ndimi mukuru wenhingiriki ngatenda kuziva kuti mari iyoyo yakasvikawo sei kwaari sevanhu vanenge vari vese muchingungu ndengu ichi. Mabvunzo wakanaka. Patakatanga issue inini I didn't want this issue of fundraising. Kulien TV atibatike zvechopu ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe ndadzoka ndazozvitangidza muri yeZimbabwe finally Comrade Saruwaka vazobatika pafoni ndikataura navo ende vataura side ravo renyaya. It simply means nyaya dziri kutenderera idzi according nemaondena ndazviita Comrade Saruwaka havasi kuzviramba but vane imwe side manje pamalawyers ari kutaurwa vari kunzi ivo vane ava malawyer aya malawyers aya ndagambakwe ndichata muzvinzwire asi musati ndakunzwisai tisati tasvika pafone call iri panapa kuti munyatsonzwa Comrade Saruwaka ndichitaura navo. Kune vari muSouth Africa kana uchida kuregisterwa company yako vavhurwa FNB business account mazuva ano zvaizi bata education research yana Owen vanopedza masports. He is the only one anogona kukuregistera company iwo obva kuvhura FNB business account usina work permit ungori nepassport chete iri valid. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Izvezvi so Comrade Saruwaka muri sei? Comrade makadi. Aiwa tinofara mukutaura una Kulien TV Media House. Okay, zviri kufamba. Aiwa zviri kuita saka dada time ndanchifona ndachida kuti timbonzwisa kune nyaya dziri kunetsa idzi dzanga dzichingonzi hanzi mari nyaya yemari yenhingirikini saka ndatige timbofondera Comrade Saruwaka timbonzwa kwamuri kuti zviri kunyatsofamba sei because zviri kunzi nemalawyers anga ari kutaura vari kuti havana kureceive any cent from you. Malawyers ari kutaura ndivanani? Ana UG. Malawyers here kaundigamba kwaanyora tsamba akapa malawyer ake. No, malawyers anga vachitodaro ivo pachavozvo. What you need to know ndezvekuti that attorneys yakaitwa incorporated ende ndiso takati waitwa incorporated wakaincorporatedwa nani pakesi. Ndosaka tatofona tinzwa kwamuri because zvakakosha kuti tinzwe imi muchitaura mega than kuti tingonzwa one sided nyaya inenge iri one sided. No, that ndinovaziva vari vanhu vaitera lawyer redu kumashure aimira mukoti muya nyaya yanyoka yemabhunu isi Machingura. Oh, it's Machingura. Okay. Hapana munhu akamira mukoti Machingura aripo. Machingura ndiye the main lawyer watakapa mandate yekumirira Comrade nyoka yemabhunu. Okay. Then our lawyers they came in through Anagambakwe. We noticed kuti vakaregister kudhara because it seems kuti pakangosungwa nyoka yemabhunu tese tisataziva vakabva vaenda kunozve on nyoka yemabhunu case as volunteers. Alright. Saka ndiro lawyer ranga riripo saka isi patakasvika tichiisa Machingura uyo akabva aenda kumashure. Machingura was the main lawyer. Nyaya ndiye aimirira ndiye akaindoswa kuti amirire nyoka yemabhunu. Oh yeah, now it makes sense. Because ivo tataona vanga kutogadzira maaccounts avo vachiti ndiko kunofanirwa kuiswa mari kune vanhu vari kubatsira because imimi hamuna mari yomuri kusvitsa. There's a record ka vanhu ava vana kutanga kutaura nhasi ka for your own information. Okay, yeah. Pese paitaura Gambakwe kana ukatarisa mavideo aGambakwe after 2 months you just see accounts avo ne that inonzi chi documentation yavo. Means akandipa that issue but issue yakaitika ndeyekuti
Pakatakashaya one of the things patakaudzwa isisu naMachingura kuti ndarwara. Ngatipostpone macases. Ndio wakati handiti tiripo here ngatinosara tichiputa basa munenge muchingotiudza kuti zvakamira sei. Ndo pavakabva vamboneka chipini. Alright. Then isisu tikati hatina imwe law firm yatinobhadhara mari kunze kwaMachingura. Alright. Saka imimi malawyers mese muri kuya anda Machingura. Kana mapinda pakesi Machingura ndiye anokubhadhara. Alright. Yeah. Right. That then taona kuti mukomana uyu atadza kuapia for the second time again. But means akauya akatipa feedback akati alright, since Machingura asina kuwanika pacourt for the second time, why can't we incorporate this advocate? Akaita application yemapepa asylum. In fact, kwete application. Akabook appointment for application. Kuti malawyers at least awe 2. Okay. Alright. But ndo malawyers amakamborwa nawo futi pakoti. How do you trust them? Tukanzano at the end of the day wese vanenge vachipinda under Machingura. So at the end chamurufana kuziya ndechekuti panyaya iyi hakuna munhu ari kutrustika kunze iwe unenge uchitaura. Because nyaya iri kutenderera mari. Alright. Saka umwe unenge wakatotemba ukatoisa pafront anongosvika kunzi shamwari hona. Ende munhu anenge achiita madhiri weSARI center pa that stage ndiye gamba kwacho. Alright. Saka fundraising zavanenge vachiita dziya ndedze fake to counter the efforts the one wanawo mazimari vanogara motera akawana gamba kwacho. That's true. Even kana flight yanouya nayo achibva kuCape Town aritoa zvekuti zvema 35,000 yanenge achishandisa, which means inenge iri first class. You see, iwo unoita media, can you afford that? It's a lot of money. Experiment. It's a lot of money. Nunga kutonyika mari muhomwe chama. It's a lot of money for real. Yeah. Saka ndakava to right man tamba network yenyuko. Okay. And you see. Then wakaita manipulations avakaita kuna nyoka yemabhunu. But here nyoka yemabhunu achitaurira the one of the admins azondibata after that. Saka no. Ngoma require this way. And the thing changa achita ndechoti akafungidzira kuti itatumawaniwa. Okay. Alright. Nyaya inenge ichiitika paya ngepekuti munenge vanhu because vanotoziva kuti vakomana vanovharwa nguva vanosvika voita sekuti vari kumhanya. Hakuna tingati patadai womusainisa that mandate. And mandate iya inozikanwa nemalawyers ese kunditaurira kwandazoitwa one of the admins. Okay. Alright. So which is fine. But what people doesn't know is who is nyoka yemabhunu and who is Sarwaka. Ndo zviri kutsvagwa nemiromo yese yamuri kuona iyo. Hapana nyaya yekuti mandate yei, because kana iyo because fundraising ungati hanzi munhu usaite fundraising takuinwa hangu doro mari yacho. Yeah, I see. Saka kana ivo vakati don't fundraise in the name of lawyers, but inini I know where I get my invoices and where I pay the money and who is doing what. And for your information, nyaya yanyoka yemabhunu is not as small as the picture yavanokupa iyo. Takangova titambai palevel renyu pa. Yeah. But those are not the lawyers that true kubhadhara iwawo chete. Handi munombonzwa ndichitaura nenyaya yebackup. Chokwadi. Yeah. There's a backup something yekuti tikazotanga kubudisira madocuments munotanga kushamisika kuti these things were happening behind the scenes. So kana tichiuya tichipresenta paya tiri kutamba nawo game ravo palevel ravo.
Oh, pane pakushandisira magame ebrain. Okay. That's why inini ndichiti ngavatambe nemaadmins palevel ravo ikoko zvichipiringishana vachiita sweet tag ikoko vachiisana mari muhomwe. Ini handiko hapana pavanombondona vachindiisa mari muhomwe. Ini ndotodetermina kuti auya atengwa ndobvisa. Because we are prepared for that. Zvinhu zvatagara tichiziva kuti game rine mari mukati yake. Not I can sense kuti we are atengwa we are this. Oh, yeah. Because case yacho yanyoka yemabhunu because last week we split it. Here you takamutibata madhuri takavataurira. And it it's either takupinda malawyers since nyaya judgment yapera. Yes. Or it was montaurira kuti why do you need them? Then you wakauya wakati no, the other lawyer ari kubhadharwa naGambaka. Saka zvinotisiya isusu tiine vanhu tu vatinenge tichibhadhara. Alright. Saka zviri kutibatsira but nyaya yatawapa is a South African case. Haine main case yedu pane bhora re-extradition. Saka they noticed kuti ndo zvatavaita last time. Vaibva vanoinfluenza court kuti isapinde nyaya iyoyo last week. Wada kuti dzibatanidzwe futi so that vanongoramba vachiteerera mumashure. Ndosaka muri kuona nyaya dzese dzaakupinda musi weFriday, but nyaya idzi dzaakudza kuti imwe aifanira kupinda musi wa20 mumwe musi wa27. That's true. But because wakomana vane game ende panenge paine mari, you never know zvinenge zvaitwa kukoti iko ko hapanzi ngadzidzoke dzibatanidzwe futi. Why? Because they need to monitor each and every move and they think kuti takapusa. Then the payment of lawyers, iwo wakauya wakati vari kubhadhara lawyer. Saka I don't know kuti isusu tawatadzisa kuita chii. Ngawaiteka fundraising. Ndakunyatsoiona manje nyaya yacho. Ndakunyatsoiya yakupinda. Then two, nyaya iyi even kana nyoka yemabhunu akaita vakuru vane mari yakawanda sei kumusoro, they won't release even R1 because this is a political issue. And you see, vakatongotaura kuti vapana bring results vatopedza. I must know what to do. Semunhu anokwanisa kuteerera command. And you see, so inenge yasarira isisu nevanhu, but vanhu havana kupuzana. Icho kwani. Vanhu havana kupuza. Vanotraya kuda kutsvaga pekubatira Sarowa but havamubati because I'm not directly involved in anything. Panointroducwa malawyers manyowani vayo nemaadmin ndo pandinoenda kukoti. Ndosvika ndongomira pakoti ndongovaona hangu handitovamhoresa havatondizive malawyers aya. They don't even know me. Ndatonzwa vachidaro vachiti Sarowa kakangouya kukoti ka1 hatitombomuzive chinchichi. But ndinovabhadhara. Watisikabhadhari chete imalashela. Malashela yakauya iri fully paid for. Because takatosvika varipo vachinzi aiwa awa vari kubhadharwa naGambaka ari kuita fundraise kyari. Alright. Ndikati admins make sure kuti malawyers hamati wirirana kuti murikushanda navo. They are happy and they are getting their money. Kana pane lawyer risiri kubhadharwa even kuna Gambaka wacho, tiudzei in time so that we know kuti toita sei. Zvikanzi no it's covered. So handichazivi kuti avazouya kuzotinetsa havachabhadharwi here. Pamwe inenge yakushota. But haitoti why kutaurira kuti vanhu ava vari kushanda nesystem vane mazimari. Saka havapo vakashoterwa nemari kusati kuya kuda kuchema nevacho. Alright. Anodi unogara maloji ari chipa kana kuri kunzi vari kuda kusevha nyoka yemabhunu chaizvo. Ipapo ichokwadi. Handiti you get the point. Vosevha kakamari kacho kana kasiri kupinda ko. But what you need to know ndezvekuti this fundraising haina kutanga kufaitwa nhasi nemalawyers. Kutouya nemalawyers yatova last kicks of the dying horse because vari kuona kuti mapanches avari kuita haasi
kumeka sense ya vanhu vari kuzvika makati nyaya yekunzi vana Saruwaka vanodya mari matanga kuinzwa nhasi. aiwa ainotombotivhundutse. So inyaya yakaitanga even nekutotaurwa nekuchannel nemamwe maadmins muchannel medu ndichitemba kuti tine maadmins ekuti kana vasinganzwisisi they discuss wana iwe yekutaura chavasingakwanisi kuita talk to me directly but anything chisina kumira zvakanaka they discuss ikoko ndopirwa nevanoticommunicata nemaadmins aasi kufara nechakati alright macomrades ngatigadzirisei. You get it? Yeah. I don't need to know them because tikavatengesa vonzi ndiSaruwaka akadada so ndakati handidi kukuzivai. Yeah, chokwadi. I just know kuti you exist. Yeah. Saka vamwe vamaifungidzira kuti ndo vakabata channel pavanga vakudhomoka makangoona kuti vakangoitwa kick out and they don't even know vakaitwa kick out nani ende munhu anokwanisa kuita kick out iwani. Takazoka zvinzi vangaona kutoitora kachannel nyaya yacho inga yatotenderwa dza tinongonoitora chinchi ndikatoseka zvangu ndikati komana ava ndosaka ndakakuudzai kuti chinhu ichi sespirit hachisi physical so pavanenge vachifaita zvinhu zviri physical vanenge vachirasa. Yeah, that's true. You get it? Yeah. So that's the situation. Ndo ma-challenges atenge tichifesa but nyaya iripo ndekuti isisi we focus on the game. Yeah, ipapo ichukwa. We know kuti vakomana ava they need nyoka yemabhunu kuZimbabwe and vari kumudirei, we know that. Yeah, ipapo manyatso clear the air comrade Saruwaka but ndisati nda waste much of your time zvangu. Pane imwe nyaya yakati ndirepa papa chinzi comrade Saruwaka makapuwa 25,000 kuti anzi mukave nyaya yemasofa kudidini. Chachiri chokwadi here zvakakosha kuti tinzwe direct kwamuri because handauzomonzwa muchitaura nezvayo nyaya yacho but yakatobuda zvayo ichitaurika. Nyaya yemasofa ina lawyer raGabako ivo vana Malashera ndo vatakapa nyaya yemasofa. Saka indapinda baba handishandi nawe. Aiwa, I mean painzi comrade Saruwaka vakapuwa 25,000 kuti vanokava munhu wacho wemasofa. Kupiwa nani? Ndo nyaya dzaingobuda so ndatogara ndabvunza kuti chokwadi because munoziva zvinyanya zvimwe zvikasabvunzwa kazvinosiiwa zvichingoenda vanhu votofunga kuti maybe pamwe munhu anenge atora mari. Masofa munhu wesystem. It's a control yemasofa iyaiya haisi case iyai. So aitakapa vana Gambako kuti batai because we know kuti vanenge vaida bhora rekutambisa tikatambisa irenyiro ndo renyi apa musabata. Alright. You get it? Yeah. So the issue iripo ndeyekuti chavasuri kukuudzai ndechekuti the advocate wavari kuisa anonzi Cheriu uya akanyorwa pasi mari yacho yaiswa separate handiti havasi kutaura kuti yakabhadharwa nani vari kungoti akauya nani. Vari nyoka yemabhunu munhu wewanhu handiti. Yeah. This advocate munhu akauyawo nevamwe vanhu vepati vanonzi vana Godwin with on good effort handiti wachiti no tichibatsirawo nesaidi iri tanga tichigadzisa nyaya yeasylum. Tisingatozivi ndosaka makaona pakoti pakarwiwa musi uyauya nemalawyers because tatisuruziva kuti vari kubva nekupi ndo entry point yavo yavakashandisa. But they were not part of the court, these court cases. Vaingoitawo zvavanga vachiita vachiti tabatsirawo nekugwa havasimo musystem. Then maadmins tachiti alright uyu munhu atibatsira handiti uyu main lawyer ari kuti haasi kunzwa zvakanaka handiti munzwei kuti since ari advocate kana muri kuti makamufarira neeffort yaakaisa handiti anoshanda sei otipa mainvoice acho ndinawo. Ndiyo mari yandinoreleasa kumaadmins iyoyo ndinoreleasa nemuromo for your own information. Mari izhinji handibhadhari inini mari yandakatotransfer nchiisa kuaccount it's about 9,000 something marands. But the rest mari yakawanda inobva kuZimbabwe ndiko kwandinongoti torai mari iruko itaiwo haitombosviki kwandiri kungotaura it's an instruction.
Alright, yeah. Yeah, ndikupa bata. Alright, comrade Sarwaka imimisa command wechinhu because izvo so tiri kutaura munhu kuti tinonzwa information iri authentic about comrade Nyoka Yemabhunu. You are the commander now anditi. Ndaida kubvunza kuti pane imwe nyaya yatakanzwa ichicirculate pachinzi mukomana weumwe maishanda naye tichataura mazita. Okay, gangotaura Mudzingu akabuda achiconfessa kuti akadya 1000. Mari iyoyo yakasvikawo sei kwaari? Imimi ndimi mukuru wenhingiriki ngatenda kuzoti mari iyo yakasvikawo sei kwaari sevanhu vanenge vari vese muchingungu ndengu ichi. Mabvunza mubvunzo wakanaka. Patakatanga issue inini I didn't want this issue of fundraising. I know my implications acho. But pakatanga kuwanda madokezi nezvekuita zvakawanda. Zvakatanga kutinetsa kuti pamwe pacho unoda mari yekuti vanhu itai izvi ende munogadzisa mapepa okuti itai this and you can't be everywhere. Yeah. Ndipo pandakazobvuma issue yefundraising. Asi vana Mudzingu wangu vachiti taiita fundraising ameno rimwe group raakamenshena hanzi musha kubatana kudii. Akati raise 1100 then pana vamwe baba vati vachatipa 700 saka total yavakareisa kusaidi kwavo was 1800 rand. Okay. Anditi? Yeah. Ndikupaona. Then ndo pandaudza maadmins vangu ndikati yes muri kushanda mese nana Mudzingwa in this. Wana Mudzingwa comrade Nyoka Yemabhunu munhu wewani. Ichokwadi. Those are friends da comrade Nyoka Yemabhunu vanozivana zveshuwa. Asi musatote mari dzaorganizwa because dzinotipa maproblems kumberi vasiye vanosubmita wega kana vakatinyepera kuti vasubmita isi hapana patopinda isi. Alright. Saka vakaita macontributions kwavo wega ikoko kwete kwatiri isisi. Ndazonzwisisa. Bhozi nyaya dzimwe mimwe mubvunzo